Ndauya nenyaya yaOcean Chiuwo yakamhangarira Great Israel nemudzimai wake Pamela Mudai. Tiri nhau yechifambi vachiti Ocean, mudzimai waOcean aifambidzana naGrey. Takaedza kubata Grey tikamuzivisa kuti adzoke kudai. Mushure mekunge iye achakundikana kuti agounzawo vanhu vaaitaura kuti vagouya kunge varipo kudai. Kana achitarisira kuti nhasi anosvika, asi zvikunze asataura. Handisi uyo wakwanisa kuuya nehama dzemukadzi. Ndiro kuti uzivise dare kuti hama dzemudzimai dzakamira sei. Pamusoro makadima ndakwanisa kutaurawo nasekuru vacho hanzvadzi yame zvaravanhu ndo wakwanisa kuuya kuzoti tigadzise nyaya iyi. Ndo ava yava ava ndo baba vangu, ava ndo amai vangu, ava ndo mukoma wangu. Pamela ndakataura naye nezuro akaramburisisa kuti kudai handisi kuzombofi ndakauya. Ndomboshava uyu kana ane chinetsikana nezvinhu zvangu ngaabude asiye zvirimo. Ondifonera ondiudza pekuti makii ndaisiyirana. Ndomuudza munhu wekupa makii iye usiyana nezvinhu zvangu. Ndo mashoko akandipindura. Sekuru, murikutowo kudini nyaya iyi? Pamusoro dai mambo pamusoro ineweza inini nyaya iyi ndatora kuti ndizonyatsonzwa kuti payakambotongwa kusvika pacho yakandiyaseka. Pamela muzukuru wangu, mwana wangazhi angu. Saka uyu anonzi Chiuwo ndo wandoziva ine. Ari kutonditizira ine ndakatanga kutomuzwa pasocial media achizive nezvake. Saka ndauya ndakamirira Chiuwo kuti ndizive kuti kudai kwacho kuchatongwa sei. Pasocial media wakadzoti ndakaita zvokutumirwa meno chimwe chigrupu amene chakabuda vachitaura kuti tizirai yakazingana naPamela vakazorora zvakasiyana siyana ipapo. Saka Chiuwo wakudza kuti Chiuwo hapana chakakudza panyaya yacho. Saka wangotora sekuru kuti handei unogara kudai. Kwete handina kudaro. Wavaudza chinangwa chawavadidzira kuno. Last time takataura ndakati inini ndinokwanisa kuti ndiunze sekuru wacho anokwanisa kundimirirawo panyaya yekuti ndinozivikanwa kubva kwana Pamela anga ari mukadzi wangu. Ndandakatoroora. Saka kuuya kwaita waya vari witness yangu kuzopupura kuti sure vanondiziva kumuri kwana kudarika since varivo vanhu. Ngai pane zvakazokupinza here pakutaura naGrey? Mama titaura naGrey. Grey aizi kutaura nomusikana auye kuno natete wake. Grey akati musikana natete wake vari kuramba. Ndakwanisa kuzotaura nemusikana wacho. Musikana ari kutoti inini murume handimuzivi. Tazotaura nemusikana Murume ushu. Pamela ndiye ari kuti azive. Angandizive ushu. Uyu munhu aitongoyeumba kwangu, munhu andoziva ndetizirai. Ndazikana umba kwedu inandikuyeko, handakana chandiri kuda ikoko. Kana ada zvokutora hembe dzangu ndiite sei, ngaandosiya nevandozvitora akatora maushu. Tizirai akati akasununguka kuda kuti ati chero nguva kana vabvuma kuuya asi apinda zamo kuti anaudzoeteisodaro vanokuramba. Ndakatoenda ikoko kuna Tizirai, iye varipo nasekretari. Tizirai aitaura zvaakataura izvozvo. Ndakaisa panauto achizvidza. Ari kuzvidzwa uyo vati unoziva Chiuwo semurume waPamela. Right. Pamusoro dai. Aiwa. Wati unoziva Chiuwo semurume waPamela. Pamela Chiuwo ndiye murume waPamela. Wanzwa Pamela wacho ari kutaura achiti ini uyu aitongouyawo kumba kwangu
ini ndoziva Grey Chihuahua handimuzivi mapanzwa Kupanzwa. Grey ndiye anga ari murume wangu inini Pamela handimuzivi achibva ati handiuye kudare zvatondisvibisawo zvake uyu ndiye ari kunzi aitondisvibisawo zvake ndikuta zvaitaurika apa muridzi wemba yamuri kugara ndiani tinotolojapo muridzi wacho agarawo Marondero angakataaende ndini kana uipona apa ndeyekuti toda kuti imi Pamela atore zvinhu zvake kubva mumba ndachikumbira kubvunza kuti kana iye uyu anonzi Tizirai kana akafona achiti uyu ndiye ari kuuya kumba kwake, ini ndiri kuti pakaroorwa Pamela naChihuahua uyu isusu ana sekuru vake taivepo. Tizirai hatimuziye kuti akatombobvira atombozikanwa nani, kana achizikanwa Tizirai anozikanwa nani. Steve Tizirai haasiri akati Pamela ndiye ati inini ndinoziva Grey uyu Chihuahua wamuri kutaura handimuzivi aitongouya kumba kwangu kuzondisvibisa mapanzwa. Saka imimi muzukuru wenyu Pamela ndiye ari kutoramba kuti murume wamuri kutaura imi kuti ndiye murume wakarota asi murume wangu handimuzivi. Ende Pamela wacho takaedza takatumira warrant of arrest uko Pamela hatizivi tiwane zvawakaita nemapurisa here. Pamela akatsakatika akapinda mumba haana kubuda ndiye akaenda. Pamela akasvika akaudzwa achingobva uyo akafonderwa naPamela achinzi zvese zvauri kuita pawatosvika papolice station ndazviziva kuti wasvika papolice station. NdiPamela ari kunofonera Chihuahua zvanzi zvese zvauri kuita zvaundowana haundibati. Zvoreva kuti Pamela ane masources ake ari kumupa information yezviri kuitika zvokutoti uyu anongonyinda kungofamba but Pamela kumuwana hamuwani. Ambuya amai vaPamela ndo vainzi vakazvitakura kuti hatingavamanikidza kuti wauye kuno kudare nestate yavari. Ende zvinobva zvatimanikidza kuti titombogara kuti nyangwe vakanzi vabatsirwa nhasi hatingatovabatsirwa toda toheye kudare. Zvoreva tichanombogara kana dzimwe 6 months kana kudai. Asi uyu Chihuahua ari kuti chiburisai kanhumbi dzaPamela mumba. Kana Pamela anditi handizivi ondisiya ndotanga hangu upenyu hwangu kutora nhumbi dzake. Ndio nyaya yatatarisana nayo pari zvino. Tamusore mambo. Kuti Tizirai atadza kuya pana pachichidera nyaya yake ikanichiita face naini. Kuti Tizirai atauya pana painda kwasautana naye takaona ana kudai so. Imi maambotaura naPamela here musati mwamuno kudai. Mushure mekunge mazuva nyaya. Hatina kutaura naye. Saka mufonereka Pamela izvozvo. Apa tichimufonera kuti chimambo. handiti mimi sekuru muri kutaura munoziva kuti Chihuahua fonai mubvunze muzukuru wenyu kuti muzukuru wangu murume wako ndiani akupindurei. Zvachihuahua macho makatoita mwana mese naye. Tine mwana ne 10 years nomwana 4 years. Pamela kudefense yakutaura Pamela kutaura zvakawanda but atizoti sei kutaura kwaPamela kukuita simba panyaya dzekuti nyaya dzakutaura nevamwe vanhu achitotaurawo zvinhu zvokuti because nyaya yekudaro iye akaitisa. Inini ndiri chikomba kwaari aitizei because kana usina mhosva unouya kwauzvimirira pamwepo unotizei kana usina mhosva evidence yakakwana kuti haakwanisi kumira neumbo huripo aifanira kutaura kuti iwe uri chikomba muno tochenesana ndikana ndiri chikomba chizoonekwa kuti ndiri chikomba kwakutizei. So see information inotaura itone imwe yakapfura inotaura yaanotaura kusati because auda kusa confusion kuti akwanise kubuda panyaya but handizivi kuti iye anonzika sei zvimwe zvatinenge tinazvo nendi tinazvo. Apa moreover Grey akataura kati zvimwe zvacho zvokutaura zvakaoma. Ambuya chaiwo ndo vari kunzi ndo vari kutopersuada Grey kuti iwewe ndiwe mukosha wenyu. Grey uyu Chihuahua achisvika pamba panati zvara kusvika achinzi anzi mbavha yemombe uri kudei pano. Havaimbotadza kudaro because ame vake Pamela ndovaitomfonera kuti abve kumba vasangane nemunhu. Saka nyaya iyi Hello. Magari. Tizirai ndokupera kutaura naPamela achiro. Ani phone here wa? Okay.
chimodzi ndinotara ndeni. Ndiri kumba kwangu. But pane maissues andiri kunzwa ari kuti ulomo chava mene kuti mamuchaziva here machiruri. Ndizvozvo. Asi Chihuwa munomuziva here? Munoziva ani? Hanzi vakazvarwa kupi? Uwo mututu wepamera wacho hamutoziva akazvarwa kupi? Okay. Foni yangu yapera mari. But ndingangowedzera pane zvakaipa. Wandiri kutaura nayo. Stepfather. Vapamera. Sorry mama, sorry. Munhu wandiri kutaura nayo ndi stepfather. Baba vapamera. Ari kutaura asi baba vapamera. Hanzvadzi yangu inini ine mwana anonzi Pamela akamitiswa nababa vake vasiri apa. Ndobva azorwa nevandiri kutaura navo ava vanova ndofunga ndikudzwa ndivakadya mari yani yanonzi Tizirai. Animugona baba vaPamela chaivo chaivo original baba vake isu ndo vatakadyira mari yavo semukwasha wedu. Pamela akarohwa kumba kwababa vake kuti ava Pamela akarohwa kumba kwababa vake apedza kuroora isu sana sekuru vake bosi Pamela akanga asina kuchengetwa nababa akasiwa ine 3 months vatamuchengeta isu sana sekuru vake. Pamela paakazorwa naChihuwa uyu ndakatonti Chihuwa kwasekuru azoromba kweri bosi tirana sekuru naonoromba kwababa vake aroromba kwababa vake sakazodya mari yababa vake muchiri monge uyu atorora muna baba vaPamela. Saka ndiri kuti uyu isu tinomuziva because of akarora kuna baba vaPamela isu ndobva tazodya mari kuna baba vari. Kwabofonera kwanzvadzi yako iyo. Amai vaPamela. Foni yangu haisina mari. Chihuwa isina sekufoni airtime vaite tiite zvavo. Bosi chatakutokuda panapa kubatsirwa usashandise foni yako kuti nhumbi dzauyo. Repeat out and take outside. Taura kuti nhumbi dzaPamela dzibviswe mumba. Takutokuda plan yekuti nhumbi dzaPamela dzibviswe mumama. Inini Pamela zvimwe zvese zvinasina basa nazvo. Chakachida inini vana vangu ngodoti handidzorere vana vangu nemadhokumenti apaaka. Saka kuenda kwakaita nevana kukanganisa vana bosi vana vasikudzidze. Vakangogara. Pane paunoisa pibeki. Anowanzwa sekuru vachiti bvunzo rinoserera vana ndevako. Wakangwara tangoenda kumadini nevana. Kana vari vafu ndinozotangirwa kwete kumhanyira kuti vana vangu tisarwadziwa kuona munhu achiita simba raari kuita rekuti handikuzive mukadzi wako unemana naye oita simba rekutaura mashoko iwana iya nyaya yavapo bosi chero akamudeitosvagaoni munhu Hello ndindariki ndokupera kutaura namai vaPamela. bosi nyaya munhu anotsvaga defense panyaya. Inzwa Chihuwa iwe uchirega kuti varamba wakabatirira pane zvinhu zvarema handiti wakufanira kutsvaga chokwadi chekuti vana ndevako here chete kana vasiri iwe uchirega kuramba uchirwadziwa wazvinzwa wafanira kutanga umwe upenyu ukaona mukadzi wako akubudza kuti hatimuziva aiwa ini nangu asi kuti ndikumuda Pamela kana ndandogara naye asi ndakungoda wangu kuti zvichipera zvichingova in peaceful because ndakauya kuno ndakapa nyaya. Avatete yesu vatete maswera vatete ndikunzwai maswera here musanyepero dzunga ero futi ndikuunzwai
sekuru pamakarodza chihohwa chiroora uyu hazvadzenyangeri. Okay, ndikumbira kuti chihohwa pakazorora. Inini personally handisipo. Asi kukoma wangu mbaveni takazorwa tiri 4. Inini handiri South Africa. Asi mukoma wangu nemunini wangu vakanga varipo. Vana vanotora nezvavo nasava. Ndindaizobira uyu. Mai vake vakanga varipo. Pakaromba pamene. Ndiri kuona nyaya yekuoma kwairikuita. Handizivi sekuru ivimi munokwanisa kutakura nhumbi dzapamira here kuti dziende kuwedza. Ipapo tsvagwa motikari nhumbi dzapamira dzotakurwa kudziisa mumota moenda nadzo. Ndo here ndo zvazvinofanira kuitwa here handizive. Ndo matongero atifanira kuita here mamwe nyaya. Nyaya iyi vanhu varibvo Gray akabvuma kuti ade anapamira. Gray ndobva akumbira kuti ndinoda kuti vanhu ava nevava nevava vauye pano tikurukure nyaya. Akakumbira ambuya amai vapamira akati iye pamira nemumwe wechitatu akataura ndiani ani ndo vanotaura navo ndo stepfather vacho vanonzi vashirwa nana stepfather vacho ndo vanhu vatatu vakakumbirwa naGray kuti ngavauye pano ndikupe vapindure mibvunzo yandichavapindura. Ko Gray aregere kwani chandawira mana pamunzi arichikoma. Ndaida kuti Gray auye panapa abvunze bvunzo angada kubvunza baba vake namai vake inini ndiri panapa ndo handamudairira because ndine upo hwezvinhu zvakaitika kumashure. Saka Gray chaaregera kuuya panapa chii kuti inini ndikwanise kudaira kuti iwe Gray uri kuzikanwa uku wakadai wakadai chimbobvunza chendipindureni. Zvinotaurika ndezvokuti Gray akati anapamira ari mwana mudiki. Gray ndobva anobvisa damage or something. Abviswa damage Gray ambuya nzvadzi yako iyoyo. Nyaya dzemufirimu Gray anonyepa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Anonyepa. Unless akazvironga iye nastepfather namai vake. Zvekupamira akadana naye mwana mudiki ndezvekuti. Anzvadzi wako iyoyo Gray vanomuziva kuti. Zvamai vake zvechihure zvakatanga kuitika. Sazvoti anzvadzi wako iyoyo kavari kutogamuchira Gray. Ndozvandikubvu izvozvo handisi kupokana neizvozvo. Ambuya vapamira kana mai vapamira kana vakagamuchira bati vakagamuchira mai manje. Iye kuti 2013 akatozvigadzira iye Gray neava vaida kuita utyiri panyaya yechi. Gray haaskuramba asi vakumbira kutaura panotinetsa ndepekuti kana yanga akarora 2013 aizosiya sei tichigara nemukadzi wake iye ari shamwari yangu chinangwa chake changa chiri chei kana anga akabvisa pfuma achitoziva kuti uyu handai kutanga pavhidhiyo abaitana padare achitanzi zveshuwa uyu mukadzi wachowo kuadhimita kuti aiziva kuti ndindagara naye iye Gray wacho tafamba nenyaya ndabva ndazonzi hansukira neumboo ndakabudisa umboo akazoti sori ndakutambisa dare nguva sori ndikaitauri chikwadi chakaitika uchimidza aiziva kuti ndindagara nemunhu umba kwete izvozvo chete inini ndikuti saka chinangwa chake ndechei ndikuti Gray dai akanga achizita Gray akatanga kuziva ndofunga hapana 5 months nefamily yedu isusu tatozviziva because of family anga ita chihure mune uyu wanotaura nezvako iye hanzvadzi yangu second born parero anoona nzvadzi yako chimufonera yatotanga kutotaura napamira zvisinzi pamira aenda kuchibhorani hainema foni yawafona haisi foni yapamira ifoni yababa vake namai vacho amene kuti foni yana handitonya kutaura navo iye hanzvadzi yangu chete blood but nenyaya idzoti dzakatanga idzo dzakatokonana kuti hazvava kuita ndosaka maona ndiri panapa zvonyadzisaka kuti mundu ndiri panapa ndakamira nevana ava ndichimirira hanzvadzi yangu because of muzukuru wangu uye handachanoda kwari vakuna pamira yekunzi hanzi ngaakiye imba iyoyo wondiudza panext door paari kuisa makiyi
iye obuda mumba imomo oenda ndozoya ndichitora zvinhu zvangu andosvokora bva Pamela. Akakuti akafonera sekretari handina kumuona ari iwe simba rinenge riri. Sei tikafamba naro angatifambei tese. Dada hasino mashoko abva kuna Pamela. Saka mashoko awo kana achitaura kare kuti arinoti iwewe chihowa ndiwe buda mumba usiye property yangu iri imomo okiya door wondiudza panext door kwawaisa makii ndo yaitora zvinhu zvangu. Asi izvozvo zviri kukuomerawo pati ndiri kuona seunobuda kunyika kana uchitsvaga unorora nguva yako ichiripo. Saka inini emotional damage yakaita breakage yaisa pamhuri pangu nezvese izvi ndongoramba ndinochema chenesi dzandakagara naye dzese dzawesteka mhuri yangatita nezvese zvangatoita zvese investment yese yangatita yese just in vain. Chenesi dzese dzini ndongoramba ndiri aura ndiye pamusoro pazvo ndaramba ndingone mutoro chete ndobva ndinotanga zvinhu. Saka inini ndinanya kuti sei naura yako bata pana ndondi yakakufunza sekuru ndakukumbireka kuti mutaure nehanzvadzi yenyu tiwane poziyo nechokwadi yakuziva kuti yamira nei tokumbira kuti grey yauye kudare kusa 16 tione patikuperera nenyaya yazvo. Haina hangu handina problem mama zvamunge zvamutaura maybe ngatita problem ndeyeuyu anenge achibhadhara maybe mari dzake nekudasi ina handina problem chatingatokumbira toti mutokutenda kuendako kunogara nawo pasi mukurukura nehanzvadzi dzenyu mukurukura naPamela nastepfather vacho tiwane kuti tofamba gwara ripi because uyu ada kusunungurwa ararame upenyu hwake tisare kana tikange tabudisa Pamela muequation ka tosara taana Grey naChihomo ava votochipedzerana nevaviri apa because Pamela kuya kudara asikuda ataura kwauri wewe akati ikoko kudara handiuye saka warandova resi takaendesa iwewe ukasvika naro ndiwe wakasvika ukazvionera wega dai uri kuita zvekuudzwa nemumwe munhu waiti zvichida dare harisi kukutsigira dare rakakutsigira warandova resi rikaenda Pamela mukamuona but akapinda mumba muriponi but kuti azowanikwa auye kudare hapana. Komendi yakauya nemapuri yakanyorwa nemapurisa ndowakauya nayo but zvichinyatsoratidza kuti komendi iri kupiwa nemapurisa ika ikomendi iri kupiwa nevanhu vane urongwa hwavo. Pamela haana kwaakambotiza akaenda mapurisa akaregera kusunga Pamela arimo mumba maakapinda. Okay mama ndachikumbira kubvunza kuti choisisusu tatiswa 16 inini chanotaura nahanzvadzi yangu nestepfather yake ine stepfather yaPamela obva vati handikwanisi kuvasunudza nekrenga kuti uyai kuno vanobva varamba asi kunyaya yekutaura ndei because haisi nyaya kuti mutanga taura kai izvozvi tikutokonana pafamily pedu tatoudzwa kuti ndandifana kutomboenda ikoko vaudzwa nemukoma wangu kuti mai Pamela nestepfather endai kudare kukoti nhasi musi wa2 vaifanira kuva tori pana baba vacho but havasi kutoonana nenyaya iyoyo saka vacharamba futi kuuya musi wa16 Grey obva aregera futi kuuya musi wa16 zvichafamba sei? Kuuya kwamai vaPamela naPamela chances are very slim kuti Pamela ataura kuti handisi kuya kudare hatitika ende amai vacho nekuda kwekuzvitakura kwavakaita havakwanisi futi kuuya 16 mai manje ndosaka ndiri kuti imimi dai kunonzi kana muchikwanisa kutoti motogara namai vaPamela nastepfather moti pamaanswers sana sekuru vacho kuti ngatifambei takadai Pamela ngatichimubvisai zvinhu zvaPamela ngatisimudze tiendese kuna mai vacho nokuti dare harikwanisi kusunga dare kumusha kugara mai vaPamela dare tokwanisa kuitira pano munhu atokwanisa kumanikidza kuti auye kuno kudare ndiGrey ndiye atokwanisa but ava vaviri vaPamela atotaura kuti handiuyi amai vaPamela condition yavaraite kuti tinonzwa auye kudare mama asi Grey yakanzikana nhasi tikuwe aiwa chikumbiro chamangu manje dzese ndechikuti imimi mogara pasi stepfather apa hanzvadzi yenyu Pamela mubvunza kuti iwe hanzvadzi mukwasha wako ndeupi handiti wonyatsokutsanangura iwe neshuwa kuti kutora chihowa umuzivi muchimubvunza mubvunzo handiti achikupindura imimi mopiwa anza dzaachataura hanzvadzi yenyu ndodzamuchadzoka nadzo kuno. Saka nhasi uri Pamela araigara naChihowa mumba mumwe chete Pamela ari kuti iye Chihowa aito yazondisvibisa handikuzivi
mobvudza zvese zvamukuziva. Saka vana ndevana ava nayo Pamela, mutoziva chokwadi. Okay. Hatisisina here ni claim ichazobva kuna Pamela ichienda kuna Chihowa. Pamela akuti Chihowa bhadhara maintenance yevana. Mameseji ayo nditori nawo achitotaura. Mira kaniwewo. Iwo uda kumhanya. Kumhanya kwako kunyako karemerwa ndakutei nhadzi ndinhamo. Hapana kwatomhanya tichema. Makurukura nawo mochiwirirana kuti saka nhumbi dzaPamela dzoitwa sei dziri kudomboshava kwacho. Kana Pamela wati iwo murume uchato. Okay. Imi mochiuya nemhinduro kunotoziva kuti nhumbi dzichaitwa sei ndochekutanga. Chechipiri dare rochifodera Grey kuti Grey uya kudare musi wa16. Patikusangana musi wa16 takuchibatanidza nyaya yabva kuhwedza nenhau iri kuya naGrey. Tochiwana kutopedza tiri papi. Because Grey mhosva yake haana kuita, mhosva yake akaibvuma. But the accused Pamela yarona vachijambuka. Itaura kudara handui Chihowa wacho handizi mukadzi wako. Waitongouyo mumba kwangu. Alright. Saka mubvunzo yenyu yakaita semubvunzo irikubva kuna mama. Hazvadzi ndiputire pachena okuudza. Pamela ndiudze chokwadi. Mapurisa wakagara na chiduudza vari muridzi wevana. Handiti mopiwa zvese muchinyora pasi seko. Wati Chihowa uzive. 10 years dzamakagara mese hakurina basa. Wachipindura muchinyora pasi. Kana kurekodha chako pafoni. Zvadaro mambo vane simba vakuziva. Uyu Grey ayo uyu chisira yakuna mambo zvekuti Grey haana saana kuuya iroro ibasa ramambo musi wa16 anouya. Ndinoti mambo vangu vatoita extra mile panyaya iyo. Vangu vatoti zvonivo uyo Pamela akabvuma kuuya naamai vake naTezvara ndidzi vanogona kutodedzera zuva isiri dai kudedzera mhuri dzenyu imimi yokurukurwa yangoita senyaya iyo chitoti ikasike kuita ikazopera patao takurapa. Kana vakasununguka kuuya kana vakataufana kuya musi wechitatu. Dhera to kana tisina zvakandiomera tinouya tokurukura. Hatisiri zuva redare. Ndopadhora ndandatokumbira kuna Grey kuti Grey kumbira Pamela kana asiri kuda social media. Pamela wacho umuudza wouya tosangana day risiri redare. Tokurukura kuti tisunungure mukomana wangu. Grey akati hanzi udza mambo kuti kana mukandidedza pasina makamera zvonyadzokudurirai zvese zvakaitika naGrey. Hando zvakataura Grey. Asi ndoda ambuya nababa asindopanda vaPamela naambuya varipo naPamela wacho ndinyatsokudurirai chokwadi chese chakaitika. Saka ndipani kuti tikaita effort iyoyo tochiita kuti Grey ouya apa. Grey auya apa makamera awo haana dambudziko kuti anodzima. Grey okuudzai chokwadi chese chakaitika cheupenyu hwake. Munge mune picha imimi at least munge mune appreciation yezvekubva kuhwedza kuna amai vacho naPamela. Whether vabvuma kuuya kana vazoramba but mimi mune mane humbowo then tokwanisa kupedza nyaya. Ene Grey urazotara kutaura chokwadi vanhu vari chii varipo kuzvibvuma kana kuzviramba asataura amai ambuya vasikuna atezvakati angona ngaadorodzwa nastepfather naamai avo kana ndeno zvakaiti inini haisi problem ndazvinzi ndakuti inini sinzi matimi chero ivo vasipo ndataura navo chero vasipo iye Grey anokwanisa kuuya pana paitaura ndakamirira kuti ndimai vaPamela nababa vaPamela nyangwe zvangu ndenda kutaura navo varamba asi ndodzoka panapa kuti anyatsotaura nyaya yacho chaicha because isusu tori nechunguida kutonyatsoonzwa kuti Grey chii chakanyatsoita kune vanhu ivava because hapana anokwanisa kuti mainformation yakona kuti Grey akaita sei kuna mai vaPamela nastepfather wake ndozvo zvadaida kutonzwa isusu semhuri. Saka hanzvadzi yako ari kuita drama muupenyu hwomwana. Drama riri kuitwa naamai vaPamela haridi kubva kuna amai. Amai ndoga vavakeimba yemwana. Kuti ende vari kutotumbidza Pamela kuti vachazomugona muupenyu mwana uyu. Ngavachenjere kuti vachatema naye Pamela nezvavari kumudzidzisa izvo. Hatina kwatinoenda noupenyu kunoenda kure kure. Ngatingoverengai makore 2-3 kubva pari nhasi. Vanenge vakutambura naye Pamela vakutema. Mwana musikana zvirina nomusiya agare kumurume wake uvatsigire vachigara ikoko. Zvino kumutunhudza nekubhabhadzira kwavari kuita uku vanochema naye Pamela. Aiwa ndatenda vamwe meno vachizowana chivowana nacho.
Vacho Inuswasiki. yakamonyeroka zvokuti uyo anogona kurwadziwa akaita kuti timhanye, but nyaya haiti kumhanya. Varidzi venyaya vane mhinduro dzese dzinoita kuti uyo asunungukeka, ndivavo vari kuramba kuuya kudara. Mwana wenyu ari kuti vana vanapamira neni ndevangu. Pamira ari kudedzera kuti handimuziva aitokuuya kumba kwangu kuzoshanya. Saka hatikwanise kumira neizwi rake uyu kuti vana ndevangu. Kana Pamira achitaura mashoko iwayo hazviite kuti titi iwewe bvuku vana ndevako. Mukadzi ndaruziva kuti vana ndevani. Ipapo ichokwadi hapapikiswa. Kongotanika mashoko ekurwadzisa mumwe chete. Haina kushira akatavasi wangu haisi problem, but dauda kuti ndikuwana closure yedare, ndakakwira dare, nyaya yakapera ndoita mafurther steps ezvinhu zvandozoita in my personal life. Zvakanaka, ngatisangane musi wa16. Iwe ndikumbira zvinotsvaga mari yekufambisawo pesekuru waende kuwedzi. Ndochanja chimwe chicheme changu ochibva nyaya yatanga madzakapisa za over 100 something. Traveling up and down kunokwidza vese ibadini yangu. Saka zvokuramba zvindiremera nguva yekushanda sometimes nditoishaya ndichifamba ndichidai. Saka kuti zvodziyo hapagoneri kutongeka nezviripo zvacho. Kana iye tizira yari yemukwasha ikoko is fine. Tongoita zvokuti zvacho zvichienda because zvokundiremera handingarambe ndakamuchengetera zvinhu. Mumba macho imomo iye anotaura mashoko akawanda, anotaura neni achiinsult all the time. Ndoramba ndichingoita bhedha ndiperi nezvisi zvaakandiitira zvese. Ndoramba ndakangohodha ndichingoti the right time will come. Ndiri munhu akaita sei? Ndanzwa kuti iwewe enda unokira zvinhu izvi. Upa munhu pa-next door. But zvinoshandawo zvakadiwa. Ndinoti upenyu unorwadza, mari inorwadza kuwana nditi. Asi ngosene tudzwa pese kumari. Vaende kuwedza. Kuenda kwavo kana vakatadza kuuya. Sekuru pamwe vachasonzwa zvimwe zvinhu zvichazotibatsira kuti nyaya itese ichifamba nanguva vasipo apa. Vanorwadza kuti ngotseredza mai yangu. Okay. Sekuru vanoonana nechi nevava. Ndakupira kutaura nacho nyaya yatinoona mambo nyaya yakasiyana. Ndofunga tikazonga kuti musi wa16 tikatadza kubuda nesolution. I think toita decision imwe yaunenge wazofunga iwe. Vanotimirira kusvika musi wa16 kusikurira se2. Inini ndichaisa effort kuti ndisangane nevanhu ivavo. Whether ndasvika pavanhu handinasi ndichataura zvandichauya nazvo kuno kudai kuti ndozvabuda zvine nyaya ipi. Samuona kana yakupera mambo vanenge vabuda pachivava. Zviya zvarerukira mambo kuti vatuma polisi zvakadzoshanda handiti tizira chakataura kunzi ane vanhu zvakaramba futi sekuru vakaenda kuvakanzi netaura vakaita sei so mambo kana kuzopa judgment zvinoita zvinovarerukira ndatongombera nhama yangu mari kunetsa kuwana but ndaangotseredza sekuru maina ndichatofona kuti musha wacho kana vachikwanisa kuti vabuye kuno kuhararika kana vatadza kuuya kuti kuuya ndichataura navo vanhu ivavo toti kana vakwanisa kuuya kutaura namambo sindi vati vakwanisa kubudikirawo nguva dziri dzematara acho dzodzo tinofona futi unasekretari kuti vanhu vaya vati vanokwanisa kuita sei mizero mosvika makareruka zvishana kuti information yazoita sei vanyatsorerukirwa nemi handiti dzimwe dzenguva zvakanaka kutosvika muitanga muri pamwe chete kwanopfungwa dzani dzamunyatsotora information yese zvotibatsira pavakasununga naivo vakasununga kuya ngavandudze pavakasununga kuya tuye tikurukuri. I think pari nhasi ndatipirirai pano.